A Sakubva man died after jumping from the fourth floor Matida hostel's flats early Sunday morning after he had hired the services of a married commercial sex worker. Gift Sangweme jumped off through the window of an apartment on the fourth floor after the estranged husband of the commercial sex worker he had hired had returned. Tawanda Chirere showed up and demanded to know why the two were alone in the friend's apartment. The Manika Post visited Matida hostels on Monday to find the commercial sex worker Philippa Piriami had been picked up by the police for questioning, and Chirere was reported to have disappeared shortly after Saungweme jumped off the building. The Manika Post spoke to eyewitnesses at the scene. Baba Juju pepera nganda zwa mukadzi aritaura kuti baba Juju. Baba Juju ndivhurire do. Ndoba ngodivhura pakazokuti ndini. Ndoba kandivhura. Valoka do. Ndikati shinyi zvandido murwanda svika munyina na givu ndido muponda. Uyu ndiri kutofana. Ndikati kana saka wanga kabata bhemba ranga kubata. Akafika magambusi arita zvekugiya mukadzi ni gambusi. Madatomuvhikira bhemba rero. Saka pendakaiona chance yekuvhikira bhemba wakabva andipushira panze. Vato loka do ndakangozwa kuti unoka malokisi aritu repasi neri pamusoro ndobva ndachiti ndakamira po ndachiti mukomana womwe wanga abuda kudhori kokuziti wanga abuda ari kuzwa unzi ndobva ndachitoti bhemba reva nangoita zvekukanda nepasi pedho panga kamira nepasi pemakumba ake kuchikanda ude tichima ine nyasha ndikati wanokuonesana namema vandatomomira panze ndichiti zondamutorera bhemba pana chaachadini pamwe aroda kundoonesana hapana chaachadini chaacharamba ichiita bhemba ndaanaro panze ndopa akachibva abuda tiwani vatoti mumweya wajamba kati wajamba zvikazi imande wajamba taimiti mande zvikazi mande wajamba kati kujambe zvikazi pawini kati kuita zvekudini zvikazi kujamba chete ndobva ndati iyo vatofambisa kudai ungari kuenda mbokerumba make mteti vangofambisa kudai handapinda munhu ndaona mukadzi wacho wararapo manje wabva ubhuku angagara warara pasofa kana ndikati mai makachinyi mande waidi zvikazi mande wajamba nakuzwa dhishi riri kuti kwekwechere unofanira kunge adini adzika iri kudzike zvazodzika pasi ati aikuita zvekudini handina kuda kutarisa ngepawindo mawindo nandakavhara ino ndo ranga rakandovhurika ungajamba apa ngendendo mandachimhanya kuti matenesi keduko akati matenesi edu apo mandachimba mandamira ndiri nechemudeni ndatoona zvishuwa munhu uri pasi anhanga uchipera kubuda mumadhoo chinyi ndati uruzi munhu wadini wajamba pawindo kanzara iro pakavhata ndikati maine nyasha ngatitodzika pasi asi hapana arume anokubuda akadzi hapana arume ndinoitawo zvekudini ndiri kutotyawo kuenda pane munhu pakabva buda aliyezo mupedho akati angatiende obva achisvika bva atomuziva katoti kuti mandega mande chinyi mvamboramba kanyama ndachitosvika pari ndikati mande chinyi wakangoti ine rasta pakaipa ndo zvakangudera kati pakaipa chinyi chaitika kati ndikati wajamba waigere asi wangoti pakaipa ndipewo mvura yekumwa ndichinjewo saidi rekudini rekurara ndirare nekunhu ndirurwadziwa musana wangu rudini urwadziwa pazotozara kadza ndo pakabvunza kuti inotodini ngati mhanye paambulenzi munhu zvari mupenyu ndatoenda paambulenzi pasakuti otodaidzwa nasekura nesekura chobva atobuda totoya neambulenzi ndisine chabhuda wakakuita ndotoenda kuisira
Kweni mazivire enyu vaidanana here nemwana. Saka murume wacho ngati apinda murume wacho angasi kugarisana vanga vaita zvekundobarisana mwana vaigara mumagweja haasi togaripo ivhiti. Saka kuuya kwakangoita vakandouya pendoti akandoya nemari zikungodana iye vaimbosvika kuti handichadi murume andichadi murume zotona aisi tatisikachabvunzo zvakamira sei kuti takatongosvika pakutombomurongedzesa murume tichiti rongedza ngaronge kuti aindomurowana aindogara upenyu kuchayana kati iwe usikaona kuti tasvika pakuvhanza dzechikatoya muno chiti uruzviona iwo anhu anorwadziwa pamwoyo iwo ndiori kutsakara ndiorwadziwa nyama dzako isi tinorwadziwa ndiri hanza dzeko asi ndirorwadziwa pamwoyo iwo orwadziwa nyama wadii usiyana nekagweja kako tazozvokanzera ndiwazofana wangoti kanzera zuro akaenda takatobvunzawo akaenda tataura naye asi hama dzacho dzadziri pabvito tatisida nokuti mukuya kutora information. Asi munhu utori wenoisitirwa nacho anongowirana kana adhakwa mambachanotehwa ubva aitoterwa ubva kuti chimwe tesa chirohwa ndiye T1 asi anhu anodanana asi anondoita zvekungonetsana achiwirana munongozivawo zvaanotozvo tazvipindirwi ndo zvaanoita asi givuwo taindomona he madrugs chindobve mhombanje ndotobve mhombanje munhu anga akanyarara ari soft zvekuti imimi musikamuzika mamusikafungi kuti unodini unorowa madrugs wanga akanyarara ari soft bo ndaitomboti ndikabata magweja angu ekubochaka naye aunzamba mangu ototengewa mabhurongo awo zvii nemafesa tichindoitwa munondoziva kuti mafanzi ewe waitika izvi taitomwa tese tichitodini tichitofara titori mubako isi tatazostikawo taholiwa kwauchienda kwauchienda to the sleeping to the house chatirwadza ende tirubatikana nokuti tiringozifanika izvizvi ndinoendohodheka kuchikangoko mahure zvazodai zvazodini taakundotukwa asi zvaitiko mwari musoda tirongeri kuita kwamwari ndo zvine zvakadini asati ngwani kana maitiurire takaita tinombofunga kuti zvingadaro takangoti uchamwawo ichendombo kana kutobuda kwakaitaka gede yeye wakabva wanga chitoti achitamba achidai mwana achidonha nemwana mozvona tikati gede wakuchakwadza mwana chisiya meti dzosere mai yemwana mwanawo ndokutobuda kwenyu kwese ndakatoona chitobuda mune zvakanaka pasina kana pro chiitikwa chinombotifadza kana hana dzirutorowa ende panoitika chinu panozotaura zvinhu zvakasiyana kuwedzera munonoziva muno musakubva ndiyo haangaineyo akazofonera kuti waniwa ya magona kuzoitira mukumwa uku zvemakuhwa zve munoziya to the mamisana to the what inini ndare ndava ndatozwawo kwedu kumagirekazi kuti imimi makatofonera T1 ndiyaone to the hazi mafonodavo imwe yacho futi yatazwa futi to the magrekas hazi imimi mutoita to the sex with T1 kubhidana no fun ndoretinaro fun tikati ndinobvunzawo zvefani ikati munongondibvunzawo mairako takazwawo mabaya akabudombo mangu zvakazodai handipokandibvunza ndototaura to the chokwadi nokuti zvinoitika maiwe to the uyo ke ndakamutuma kotenga doro ishamwari yangu vandasarawo nemurume wacho to the short term mari yangu ndandapuwa 5 vatasvikiwa tisatapedza uyo wada kutenga utenoisi mukadzi wemurume wayo anga atoya ari padhoo takazobatana titu kuti tirwise mukadzi uyo kuti aendi akati ndine nhumbu yababa ndikati ndinayowo futi saka tese tiri akadzi ndokuti maikuru apeno mainini ngapi obva atoenda isuzisikire basa tiwengani pakati wemunhu neto the money akangofana noona T1 chikombo wangasiri murume wake chinoitika ka mumabasa edu ini ndogona kuona munhu wekuitisana naye nditi boyfriend but boyfriend haindipi zveninoda izvi vandimuri kuona ndendoitawo 2 weeks newiv ndoda malashes ndoda lipstick zvikoni face powder ndotsvaga hangu zvemwe to the replace the points iye unorwadziwa munhu ndo zvinoitika zvakafanana T1 iwawawo tinondoziva kuti ndiye boyfriend yamaimaka asi maimaka anotishupa achitikumbira madomasi mavheji
nehembe asi murume waniposhe play orora korei saka arume ndo to the problem anoda mabhebhe agonumachengeta inini kwangu munhu akawandikisa mutaura kuti ndozi mairambo kana kuti mama how madini mairambo bo night short term $5 night 15 usati wapinda to the maoko woisa kana utataurana zvekukeshi kana zvekubatisana mafoni asandijaidzi asi handiri zvemapemanend aya zvinonetsa nondoona kuti munhu unozofa hake ndoda zvekuti ndikatenga sadza mukelight nesipunu zviya ndikaya ndodini ndaguta ndodini ndorasazve ndozveninoitei mapikeni nekutiwo zvemwana zve asi kuti azoite chinozotoatuma kuita zvekuti anenge asinawo mari ana adoya ana adoya noskuru T1 wawaenda wati nyaya une 5 ungeke chi5 ndo kechi5 kadoko kenana kabereka kai pamwe pacho kusaidokwawo ba mari unonge usina ana adoya mwana udobude ndo skuru waitopopotera mema pacho kutoti kudhora rekuti mwana aende pamusaka wako saka hatizvirambika kuti nyanyamufu vaitorova lula bhozi munhu angatsvaka kurarama bhozi anganzi angane mari kawo hatizvirambi apa hatizvirambi nokuti kana inini kutoibudisiwo mari apa kana simairi yacho munoshaya kuti ndiyo here yakadaiwo inenge yatochii naziranga sinyaya kuti bhesi angasina kutaura nyaya yekudaro asi kudhaya aiwa uyu wakatoti ini ndandisido umwira hangu mba kuti akatyirawo kutsongwa nemashamwari ake vakatoti hamba irasta kumba kwakotogara notiindika mande ndakamona anoriziyarire kuti mande mande nickname mande ndakatomuti mande haufazve nditiro 1 zvazi ndine mari yakabatana ndatombopa itsozvo ndatombopa itso $5 ndichamba ndachinja chi mari saka izaindomodoro asi still taindomwa futi rake racho tutaurawo zvetiri kuti isusu futi kundoendo hedu isaka tivhiringidzowo fani isu titotiwo ndiani handasiya ataurawo zvaataura pani zvere kana painewo unenge aisawo maoko ake pakudini unosonana nei asi isusu kurufodi aiwa hama dzacho dzabva kuya saka mai acho anga achindodeketera asiya kuterawo nemavhu atora achindotauro kuti teera kana uruziya munhu wakakudini shaishira unodini teera ikoko ndo zvaangotaurawo uyaiba to the light musaende kusofa uyaibokajeka don't wonder also asi wakati ananda ndinawo ndinoziya haana uzotaura haisusu kurufu tichaenda hedu takapfeka dzekurufu dziriko dzekuti tosvikiri tetiriko hedu tiriko ende tirutoenda ndirondiwadza ndidunyepo ndatoguma ndichasi ndakazvika ndaitokoti ndikutoitirawo bhururo wangu but anotaura kutaura chiri panongoitika chinhu kunotaura nezvakawanda ana kutaura nezvisiko ndakatoswera naye makazvisiza zviri pagiraundi ruzviziya kana foni yangu yacho kuti wakazofona nguva foni yangu ndakandoisiya mo pakazoitika zviro mema kachi ndokatokiye dhora angu akazonita kuti ndakiye dho foni ndikuti foni yangu ngeyekubasa pangu ndinodini ndosvika isimo dho wadini akati dho ndakiya ende ndoshowa makiya wanga ino ndiyo akatokiya dho foni yangu indori muno asi ndakazondipe ndakabuda inini ndakaenda kofona ndifoneritiwa nanditokaniwo ndimema kaindo pakaita blanda pakanokwedo ndiyo kavuda ndozvinotaura waifana ndakafondiwa wavhurira munhu dho uine chikomba kuvhurira iyo waifana kuti ndinainaishaira ari kumoka wozoye mangwanani zve kuti ndakatofondiwa hai ndakatofunga kuti ndiwa hana tombofunga kuti kagweja akanoya baba wakatofunga kuti ndini ndadzoka ndina kutombodzoka pano kuzosara ndosvika nditosvika ari kuti baba juju unondiurai kana akatsikirwa padiwa akatsika ngejombo mazima iya bhemba ururo zvirya zvese zvinge bhemba asi wanga sikuronge kunotema wanga ruronge kukaita papa kunowadza sei mambonje acho anopere tiona chakazofona zurezuresa wakandoswera ichifona aritaura wakatangofona ichindoti ndipo wakatangofona pane munhu arofamba naye wanga ari kuya nekombi pasi nekuti anongoshandaise kumagwiji wakafona wangoti mai makachati fona imuzori fona yangu iuhinyeri kuti afona hainodai uyu murume ndiyo akazofona achiti baba juju ari kwere ngauye tisangane mutauni tiende kumunda ndo zvaingoita ngofonera ngatifona uye akati hatina mukadzi wobva todaira zvikazi nati 1 zuro waka yakaita noise wakatokanda munhu nepawindi haasi kubatika kubvira zuro wacho haana uzombodii haana uzombodzoka pano apena kupera nguva kubva afona futi zvikazi imi mai juju zviri kwere kana zviri zvakaitika mune zvamakaita nyatsai kutaurira nyaya aingotaurana pafoni yakagara ichitaura kazi takanesana na T1 zvikazi iyo ndiri kuzwa kuti makasvikawo chidini woshinyekwa
nditransport akati hazvikoba izvo zvine ndakatogara ukatosvika kurowa munhu akasina zvaangarudi zvaangari kuita kaziwo gare gare vafona futi nditirwani wakushandisa futi line rera ngarushandisa transport yakanoti apa mwakasiya foni yake pai mukombi yemurumo sezvo ari kumutsvaka kuno kuti kuti haasiyese asi apana kupera 5 minutes tiwano yakabva afona kushandisa futi line rera ashandiswa netransport vanofamba nayo zvikazi imi murikufamba michinditi ipamene nyasha foni kutaureni zvikazi imi murikufamba michinditi ndakasungunidza munhu kupi hino hazvi ndine tsiba iyo mai makandiyo last media ndakati chimurekodha dotarisawo foni yangu bekurekedha pachindakapashaya asi wanga rutofona ichitoshandisa line ramai makandi chichifona pafoni pangu iri kutotya zvoti mukadzi wacho kubvira pezvakaitika wanga rundorarama anakati wanga ruti dhoro angu arisowo safe yekuti kana tikatonisana waindoribana achipinda ndikanga ndamuvhariro ari kunze waya yechibana waindomuona apinda asi ari kufungidzirwa kuti angangodaro ari kupi yeti1 taitofunga kuti pamwe kumagweja edu anogwejera kupi kupima